naik di shamar. Ati ini jurang lah naik di shamar. Nah ini kita ini cik kan dia tu rumah agak dah orang agak di shamar. Ini tu kita tu kofan orang anjir. Kunga gadar rumah agak baca orang ni. Ada orang ni kunga ini dia kan dan tu cemo cak. Dan tu cemo cak. Saka kunga dia kan dah kumira baba. Dia di baba. Rumah aku ini Ngira kwa kwa. Aji caga pukira kujaga, dufunga na mukumbira kuda baboka bwabuma, baba dufunga kwa kuda pi wapu yenda mwar, dufunga baboka bwata kuta rokuti, fuma na mukumbira kuda kugara kwake, asira yi, anu shiri kito anu yenda wanu yenda mukumbira kuroi, ai anu kura kwa kwa anu yenda kugara kana kuti nu mukumbira kino anu mukumbira kire zuru domo zira wudu dahi yenda mukumbira, saka zadaru, dufunga mukumbira kuda pana mukumbira kishuwa. Baba wake ndamuno ndukunga baba fotoro ta mwanangu uone murumo mabwanani ta anazokuneza ngaite ngadu munda kimo ndukunga baba wake zosika pakira se pakufa rafa baba vakagosia shokwanjiri okuliko vasati vako ndukunga murumo aite abiyi munda mangu ndukunga vazenda kuna na mai vakagosotorra kuti amwe vakati imam amwe yapo Udah untung satu ring ramana ini zat, uyum ada sopan juga sih, muda uyum udah udah aja sih, agu rumah ya kita agu ban, muda uyum, nukutin mana uyum je sih, dia ya muda sih, wajibo, enggak amanya apa boleh sih, apa boleh sih, wajibnya itu, tak amain bukan kufi. Tapi ini sih, anjing, jauh raya mai. Bapak siapa? Nanti sakunze, iya ini wanita tanah ini, jadi, iya, jadi tanjung kuiran nau, bawa uang ke tanjung kuiran nau,
Right. Ika kura dina, ngata kasa 3 roads. Iko. Baba ah. De vandita no amkurungai. Ndaona kuti ukuku kwa maiswa. Kurefu nemvura, kuna mvura ite kusango kwenye medani azviti. Kana mune pashoma imimi. Muya ndikuratidza chi nzvimbo. Vatu ndimisa kutakura zvidhina. Zveshuwa ndafataenda papa vandishedza ndafataenda nawo kumunda kwao. Ndasvika kumunda kwao ndiratidza kuti right uno vakapa opera. Oh, ah right. Ndofunga panwa baba wayo va. Ndiwo kuti ndipegera stand, kuti ndipegera foundation. Uyu ndichitakura naye zvinenge mafani matombo. Tari chiri kuwirana. Ai kutora matombo tese baba wawo ndokutora dzipeni ndokundivakira. One room. Mafandi vakira ndivanda handasinga gari ipapo pesa. Ndasinga gari kumunda iko. Ndachiri kugarawo pachishapo. Ndachiri kugara. Vanda gara makore. Isinga ndango akachete vanango sia. Ndachiri gara omuri kwandai gara. Gora pera pasera. Ndivanda uwe. Ndivanda no pasa muturu wangu aripo. Ndivanda shandisa zvipi zvanga zvipo kutanga. Ndivanda pereveza. Zvapereveza. Ndivanda enda kuna baba wangu afa manje. Ndivanda paya. Churu munda mao. Ndivanda chaifu dina. Ndivanda vaka. Churu mzizangu. Zvekare futi zvekare. Mino kadaro. Ako ya munda mao kumba churu. Mani. Ako ya munda mao kumba churu. Yay! Act a noise. Baba waka fani? 2002. Gora pera kwa mgamba chuku baba waka wachi mpere? Baba wachi liyo. Waka kwa 2002. Aya, waka wachi ibako. Waka ibako. Ibako mkwa wakenda nuruwaki. Twenty two. Aida kuwa kila kudenga hivyo mpa spesu wa? Aida kuwa kila mpa spesu wa? Asumza urugo ndiyani? Ndini andazi ashi. Chi? Andazi ashi. Andazi yako. Mungo. Wasumu zire? Churu ucha wa mshirina. Saikani ya tese taka batana. Asi izuzu kumuna kwenye mga upa tekati. Sezo kune kunu kami wa mshirina kwechwe. Nye mkubra ya ngele kujuzi. Gatika nye mshirina kikise. Chika nye niko. Adina anahunda kapi wa asuti. Anga ari chichi. Anga. Anga ari chiche, anga ari squata ere. Taiki kanya ndokutengesa kuti. Saka zvipisi. Pamuka kanya naye zvokutengesa iye akazoita safety. Iye ndopakawana mari inenge zvidhina zvekuita zvekuvakisa wane rumu yake ita ari kutaura iye. Unhuwo karura kupi? Iye ndikarura mwana wa mukadzi wawa. Ndo wanikere mwana wawo ndikakora ari uya mwana acho haziyo atizwa. So nyenya ipere nasi manzo eh aiwa ushataunga
karena tahu saya tahu orang saya. Wewe ni gurkine isokwa iwe mkomana iwe mnyori mlinda kwa mshuani mlinda mshitura uyu mazireva anachiti mazireva ndaguro Spain mnoza watu Spain but linda utarani mazawe sendu andozwa muenda kukobu kwa manjika anachiti bukura manjika ndura tino mkano naru na maziva pasuko anizoti ndi papi shamu saka muenda muneta na mshaka nye kada isoi wano tanza kuona kukosha kwa tani but wano zuru una time yeta se na pera because uyuzwa haruta ura uyuzwa haruta ura takuda minduro ya afu hapa hapa na mindura banzure kena mbomira kanyo regani kutauri saa tina kana favor the mistake we are losing wando anda kutumira yo bacha yakunduza zvipatira kuti uyu munogara naye kana akatita side asikuta side ari kutumwa zvatwana mapo munyora ari po pozadi ungu sari po vano weva vano pana na tete mario fiwo muno apa from here kuya kwa kuchi $20 ni $10 yekutwa wachinzwa uone visa 15 yako go 15 yako moisa fiwo motkar ni mari kutika ndoda mindu samba ndisikura pa kugamuchira sema big menu akuna mtemo unoti pandiri pana kana chitaura nyaye mugano munda ndinosimuka ndishuya kuona mugano ye mazira mazwangu ndi wapi ende kana ukaenda kukotu kabvunzwa kuti mugano munda unozikana unonzi unozikana na mambo vachinzwa saka munobadzara 15 15 sewa simudzaiwe No meta chigwande akashedzana kana vakatopatsana bodoro koko kwandiri che different nyaya yangu ndeye kutonga vanhu kuti vagare zvakanaka wanzoka chanda pandaita kuti vanhu ndizoti vaende ndabvunza makore ndabvunza nenguva yakafate zvara vako wanzoka ndobva ndabvunzana peparani kuona pano chii chakaita kuti akanye zvidhini wanzoka munhu wese ari muZimbabwe anokodzorodzani wazvidzwa tiri munyu dispensation ndatuma vanhu vangu vakakwana itsina moita size motaga maridza ndataura vanhu wende